It's CASHLIBS today. P.T.K, yo mega B. Young spin quality. The Ghost Rider, Gypsy Diaspora. Yo elder Misha, yo CASHLIBS. Can you say it's my producer? Kala tisipo kuna panoenda. Maria badi kudusa. Asingiri taraone kwa enda. Tisitine it's my producer. Kala tisipo kuna panoenda. Maria badi kudusa. Asingiri taraone kwa enda. CASHLIBS hata chinatiri. Life ya torarama haina skiri. Trikufamba netsoka ivo nemavhiri. Chavo kusvika kustudio we P.T.K vari kusaiza. Kana mashows taraone vari kufaisa. Vaita mari muhomwe dzavo voisa. Vokanganwa kwavabva havarealize kuti tisu tine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. Tisu tine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. Hanzi P.T.K apa iwo gadzira chinyowani. Apa wakarova hako zikroba renyowani. Ini zvangu ndaswera kandingori pazayani ndichikushandira. Apa auzwe newane waita mbiri wonikanganwa. Ndine moyo murefu handina chiramwa. Ndiri chikona momba risinseyamwa. Mwari ndivo vanondipa mweya wekufema. Tisine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. Tisitine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. CASHLIBS hanza chinatiri. Life ya torarama haina skiri. Trikufamba netsoka ivo nemavhiri. Chavo kusvika kustudio we P.T.K vari kusaiza. Kana mashows taraone vari kufaisa. Vaita mari muhomwe dzavo voisa. Vokanganwa kwavabva havarealize kuti tisu tine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. Tisu tine yese maproducer. Kana tisipo kuna panoenda. Mari yavadi kudutsa. Asi mbiri taraone kwayaenda. Kana tisipo kuna panoenda. Asi mbiri taraone kwayaenda. Kana tisipo kuna panoenda. Asi mbiri taraone kwayaenda.